chiChinonzi Participatory Video Proposal. Video Proposal inoburitsa pfungwa ye project nenzira yemifananidzo nezviwonwa. Inoburitsa kana kuwaridza zvizere, mamiriro e project, chiwono che project, zvinangwa, hurongwa nemashandiro nezvichabuda. Izvi zvinoitwa kuti vangave vatsigiri vaite sarudzo yokuti voitsigira here kana kuti kwete. Sema nyorerwo anoitwa mamwe maprojects nemazwi, video proposal inofanira kuburitsawo pachena pfungwa yeproject. Kuumba muono wakanaka munharaunda nekukwezvawo vane chekuita neproject. Video proposal inokwanisa kushandiswa pakasiyana siyana, pakupema mari, kusimudza chiono kana muono nekuumba kubatsirana. Mavideos anoburitsa nyaya dzenzvimbo dzinodzepa mhepo kana kutumira kune vanotarisirwa kubatsira nemari. Make it grow project chirongwa chinobatsira mukubikwa kwemavideos nechinangwa chekusimudzira kubatana kwevanhu pamwe chete mukuronga nekugadzira zvikumbiro. Izvi zvinoita kuti pave nemushandira pamwe, zvichiita kuti pave nekubudirira kweproject. Kuronga gwaro rekupema nevideo. Pakuronga video proposal rine chekuita nenharaunda, zvinotora nguva yakareba yekugadzirira. Uye zvakakosha kuti munhu wese ari muboka ave nechekuita. Chekutanga, muchishandisa guide rakagadzirwa ne Make It Grow. Boka rinosarudza pfungwa yebasa kana kuti musoro wenyaya yavanoda kuzadzisa. Kana vanhu vese vari muboka vabvumirana kuti chii chiri kuda kuitwa uye nenzira ipi, boka rese rinonyora pasi zvizere, mafambiro nemagadziriro evideo proposal yavo. Munokwanisa kushandisa bepa kana kushandisa voice recorder iri pafoni. Boka rega rega rinosarudza nhoroondo yemafambiro achaita nyaya yavanenge vachibika, zvichienderana nemifananidzo yavachashandisa. Vanoisa pfungwa pakuronga kuti voburitsa sei nhoroondo yeboka ravo nepfungwa yavainayo. Boka rega rega rinobatana pakutora mifananidzo nepakusarudza ichazoshandiswa mukubika proposal. Mavideos anobuda zvine unyanzvi ndokunge kwashandiswa mifananidzo yakatorwa nenzira dzakasiyana siyana. They Make It Grow vanobatsira boka rega rega noruzivo nezvokubika mavideo zvine unyanzvi zvinozova zvinosimbisa nekujekesa project kune vaoni. Maburitsirwo anoitwa video anofanirwa kunge achibata nekutora moyo. Zvibatsiro zvakagadzirwa neve Make It Grow zvemashandisirwo efoni pakubika video proposal zvinobatsira boka rega rega kusarudza nzvimbo yekutora video yakajeka uye isina ruzha. Kugadzira video proposal. Takagadzira zvikamu zvitanhatu kuitira kuti video proposal ive pfupi uye ichibata moyo. Chikamu chimwe nechimwe achifanirwe kupfuura 20 kana 30 seconds. Chikamu chekutanga. Chikamu ichi chinoita kuti vaoni vazive boka rakagadzira proposal nezviri kuitika munzvimbo yavari kushandira. Chikamu 2. Apa vaoni vanotsanangurirwa zviri kunetsa munharaunda zvinova zvinotarisirwa kugadziriswa neproject. Chikamu chechitatu chinongwaridza nekuburitsa chiroto cheboka iri zvizere. Chikamu 4. Muchikamu ichi boka rinoburitsa zvinhu zviviri kana zvitatu zvinobatika zvinotarisirwa kuitwa neproject. Uye nerubatsiro runodiwa kuti chiroto cheboka chibudirire. Chikamu 5. Apa boka rinotaura zviviri kana zvitatu zvariri kushuvira kuona zvichiitika. Zvinobatsira kusimudzira nharaunda kuburikidza nekuita project iri. Chikamu 6. Chikamu chekupedzisira chinopendera nekupa vaoni pfupiso yeproject nenzira inosimbisa kubudirira kwayo zvinova zvinokwezva vaoni kuti vaitsigire nemari. Video proposal haifaniri kureba kupfurikidza 2 kana 3 minutes. Kana yabikwa zvine unyanzvi, inenge yakajeka ichiburitsa pachena zviroto uye ichibata moyo. Kana muchida kuwedzera ruzivo, makasununguka kubata ve Make It Grow. Tinotenda.